apedzera kutera April wogore rapera. Mushure musi wakapedzera kuya ndikabva kumba mushure menge ndashaya chipfeko changu ndokubva ndati ko chipfeko changu chiri kupi zvikanzi ina handisi kuzivawo ndekuti pakabhujunhura mumba ini ndandisipo ndati awo inowana ini mbi yako ndokurwara ndaenda kuperiod kasingaperi zvazvinoita munonakidzwa nezvinopfuura kana tezvara akupa land yekuti gara akupa respect yokupesira ende aita kuti munoziva kuti unogona kuroora kwashi worora kumba kwenyu kunenge kwakasaririra asi zvavanojegera kuchochi asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody kudura pachena kuti shoko ndanzangu yakaita uchada mama ufred taura pachena ufred kushuku ndidai yakaita uchada iwe andii ndiwakwira dare mwana mubvunze bataro muchiri kuda nezvangu izvona kuti hamuchada ndichiri kuda uri kuti uri hanzi nadhedi nchiri kuda nguva yarebesa taura nguva yacho yarebesa chii chiri kuitika ndane gore ne5 months ndiri kumba uchigara kumba kwenyu une mwana nevana 3 okay. gore chi 5 months anombouya iri kumba iko apedzera kutera April wogore rapera mushure musi wakapedzera kuya ndikabva kumba mushure menge ndashaya chipfeko changu ndokubva ndati ko chipfeko changu chiri kupi zvikanzi ina handisi kuzivawo ndekuti pakabhujunhura mumba ini ndandisipo ndati awo inowana ini mbi yako ndokurwara ndaenda kuperiod kasingaperi apa hauchaenda apa ndichaenda ndakarapwa ndikapora upa wakaenda kumba kwenyu ukabva wamira kuenda okay. ndokubva ndati saka ina hazviita kuti ndikwanise kudzoka pamba tisina kufamba kuti ndite sei ndirapiwe mbi yangu ndobva ati hai ina handisi kukuomesera zvako nyaya iripo ndeyekuti iwe ndatongoona kuti zvemusha hauchada saa nyaya iripo yautute zvako zvinhu zvako pandamuti handikwanise kuya kututa zvinhu zvangu zvakashota zvinhu zvangu ngazvitange zvakwana zvaya zvese paground ndoti ndikwanise kututa zvinhu zvangu goko ndobva ati imi nyaya inetse iwewe sezvo mune mota kuti utiuye atute zvinhu handitiuye ari kupa problem yekuti muda kutanga mafamba kuti mbi yako arapiwe munzwe chikonzero mbi yangu akabva ati alright gogo mashoko enyu ndayanzwa famba itai zvokuti muchifamba one day munogona kufamba maprofita 5 kana 6 monzwa chikonzero mobatsirwa moenda kupi moita kuti mudzoke kumba mbi yangu akati alright ndazvinzwa gogo regei ndichiita sei regei ndichienda kumba pari zvino ndine basa asi ndakapedza basa ndichavafonera tiite zvokuti tifambe vabatsirwe zvikanzi alright ndobva abuda vaaenda kumba funga takagara zvinenge zvesvondo ndobva afona zvikanzi uri kuti kudii nezvandakasiya ndataura ndikati hapana ndakangomira zvikanzi aho uchiri kuda uri kuda kuya kutora zvinhu zvako here ndikati aiwa ina ndokutora zvinhu zvangu zvakashota zvinhu zvangu ngazvitange zvakwana zvikanzi kana uchiti zvinhu zvako ngazvitange zvakwana munenda zvazvaita nyaya dzinde dzevana zvadziri dzevana imi munenda kupa muchete asi vanozopinda mukati imi mamupinde ndiyo wenyu vana pano kuseri kwako kunopfuma yako ukasunguka tinoka muchete ndokubva afona zvikanzi kana uchitiwe hausi kukwanisa kuya kotora zvinhu zvako ndekuti zvakashota chipfeko chacho chinomboita mari ndikati still kana ukakwanisa kuripresa chipfeko chiripo ko ini ichi changu chandakashaya ndikumbozoti tikushande here kwachiri changu ngachitange chadzoka paground ndokuti titange kutaura kana pasina izvozvo inanzi kuuya kukwanisa kututa zvinhu ikoko ndobva ati alright manje nini zvinhu zvako ndikuzvibvisa mubedroom mangu ndikuenda kuzvisa mukitchen ndobva ndati hairi bo asi nini iwewo kana uchiti uri kuda kubuda ipapo buda nezvinhu zvako zvangu usiye mumba pastendi yaari kutondonidzingidza stendi ndeyangu ndakasiyirwa nababa wangu ndini dzimba dzacho dzaari kugara ndedzangu dzakasiya dzavakwa nababa vangu imimi isu takangosvika kupinda chete dzimba dzakavakwa nababa wangu wakandibereka ndo dzimba dzaari kundidzingidza nhasi unoyu ndiri kumba tagara nofunga ndakazina otora hembe dzangu ndakaenda nehanzvadzi yangu ndobva tasvika ndobva aramba zvikanzoni kana uchitoda kututa zvinhu zvako yana natete vako
dzimba dzaari kugara ndodzani wako Tedzangu. ndodzababa Tedza baba vangu ndo vakasiya vavakadzimba idzi ndo vaigara ipapo vanga vasina munda uku pavakazowana munda ndo pavakati kuna sabhuku zvichaitoti ndipe mumwe munhu apa mwana wangu ndiye akaenda kugara apa. Alright, pazvinhu zvada kubvunza unyatsoni uri kuona here matauriro aita mwanangu kuti zvino anokuda here Kwete. hanzvadzi yako ari Ari. sumuka uri kuona sei magariro achiita mwana wako zvino mufuture here saka toti kudii kana zvinhu zvadai uri kuti kudii nomaitractor musha wako tiendera mberi kaona musha woparara Nini handichakwanisa changamira. kumuramba iwebva watora musha wako wazvinzwa varu siri kana baba vacho varipo handisi kuvaona asi vari kuzvinzwa ndikutotaura zviri clean handisi kutaura nababa vacho taura nouri iwe ndiye baba uye ari kuzvinzwa handina kana basa naye tora musha wako wazvinzwa ndiwo unoziva zvionesa zvichida zvinogona kuitira zvakanaka zvazvinoita munonakidzwa nozvinopfuura kana tezvara akupa land yekuti gara akupa respect yokupesira ende aita kuti munoziva kuti unogona kuroora kuwasha woroora kumba kwengu kwakasaririra atezvara vanojegera musha wechi wemukuwasha vamwe mumwe mukuwasha anosimudza musha wani waatezvara zviriko wazvinzwisa saka wapindura zvakanaka hanzi ayo wachikwati chata wazvinzwa unochokutaura chokureva ndinacho chokuti kudii chokureva ndichokuti stendi vari kutaura nezvaini ndakapiwa nasabhuku shuwa wakapiwa nasabhuku wataura zvokwadi asi mashoko ati kubva mukadzi wako achitaura achiti baba vakienda vakati zvinoona munda ndakutaura sabhuku kuti vanhu vangu ndivasiye ipapo wazvinzwa saka siti kana sabhuku akakupa stendi uye achinyepa hapana chakaipa iwe bhek chiuya kupi uya nasabhuku wako musi wa18 wazvinzwa asi rega ndikutaura pana zvinhu zvaunonzi dhabhoki kuchaya nokurutsa unogona kutaura zvisingashandi zvinozokuita kuti uzobva uchimhanya panzvimbo isiri yako chakanaka kana chiri chokwadi chokuziva kuti hapasi pako rereka noda kuti already une profit wakaberekerwa 1 3 asi ukatadza kunzwisisa uchiti wakachenjera uchazoona kudzimba kwazvo ndapedza ari kuti akumbira Zvinhu zvandakashanda nemurume raimbomira nditopesa yenyu pane mota asi mota ndiye chata natezvara nemombe no problem begani utaure yei chingoshedzai vanhu vapinde nda kupai basi endai mugadzira nyaya manzwa here pano zvakasenzwa apa endai muita nyaya chisimuka endai bamaudza endai nawo naiyewe pangunamusoko yepfuma pane vana vangani pane 3 ndakutopa judgment ndo mwana wokutanga kuberekere pavana vacho okay andipa judgment papfuma ndoda kuti ndichaita kuverenga zvichibhoye zvinyatsonzwisika mumbe dzodanga 3 wazvinzwa youmai 4 yemasungiro 5 right okay wazvinzwa ukambopiwa here zvimwe zvomasungiro kana zvechii zvimwe zvese zvana zviverengeto kana rusambo 2500 tapedza ndichiti ndakambobvisa taura ndikataura ndichitini ndakambobvisa wakabvisa chii ndakabvisa mombe okay simuka munhu wamwari wasimudza uri aiwa iwe kwete wati pataurwa zviverengetwa izvo ini ndiri baba wacho ndiri kuzivai ndiri kuti akabvisa mombe nezamo takawirirana dombo ari kupi dombo ari dombo panapa anokwanisa kuwanika kuti akabuda apo akaenda kuti no iwe hanzida kubvunzana newe no problem bhuku rako pamwe ndiro kunyepasi pamwe ndiro chokwadi tiri kuti isusu kana nyaya dzakadai tei tatodzona kudhara dzokera bheki mese tatouya musi 1 sabhuku tinomuda dombo musi 1 wa18 iwe wena bhuku rako right regai ndikutaurei chiti kana muchitaura nyaya yekubvisa zvinonzi zviverengeto zviye zvakusikuroora mazvinzwisisa right pane imwe nyaya yaitika kare yokuti munhu anenge asina mari vanhu votauya nemombe verengai zviverengeto zvese zviriko izvo zvakusikuroora tinosangana nazvo right dismiss next Itonyaya mapasi tuofu. Zirikupisa panike kasi tuofu.